Mambo, inini ndadzoka padare riye ramakandigadzirira. Ndichiti murume wangu haasi kufamba zvakanaka mumba, handina rugare. Nekuda kwekuti murume wangu inini ari kuita chipfambi. Saka mumba manga musina rugare, haasi kuchengeta mhuri. Mumba uku izvozvo hakuna kutombomira mushe, haasi kuchengeta mhuri nokuda kwekuti ari kuhura murume wangu. Saka inini ndauya, murume wangu inini munhu waari kuhura naye ndakamubata padare ramakandigadzirira riri. Ndesaka ndauya kwamuri kuzodzoka kuti munhu uye ndakamubata. Wakamubata? Ndiye murume wako? Ndiye murume wangu. Baba wakadii? Tiri makasimbewa. Ndiye uri kuhura? Ndiye kushungurudza mukadzi? Ndopi munhu akudana nemurume wako iwo? Ushu. Ndendamuona zvangu. Iye ndiye vasotora varume wani? Ini nanga asina kundiudza, mamba angati vanzi handina mukadzi, saka pesa pandaimuramba. Saka yakuramba kurambiwa, saka dambudzo danaro izvezvi ndingobhidha. Kubhidha kwacho hakusi kupera. Saka hama dzangu dzototowaonda, masimbiro ndakaita asiriwo ndatopera. Tichikupa tupere, nyaya yechipfambi. Iwewo usade kuninyebera. Iwe uyu akanga atozviziva kuti uyu murume wako. Ukunzwa? Panguva yakazoya kuna kundizo kugadzirira, uyu anga atozviziva kuti murume wako. Unzwisa? Asi aida kukupfidzisa iwewe. Ungandotaura? Ndikuzvinzwisisa. Saka uyu akakutiza nokuti anga akonoti vanhu nombe ngakusema kudakira kuna uyu. Ungandotaura? Saka iwe waitiza mukadzi ane nombe chiti nombe yake itachengetwa naye. Kupotseka kwakaitika. Kupotseka kwakaitika. Saka nhasi iwe ndio charapanura munhu. Nawe yakaitika paari ndio chairapanura. Nekuti inini chandakaita kugadzira chete. Ungandotaura? Iwewe wauya paye ndakakuudza ndakati inini handina mari kunani? Kwandi. Handina mari kwauri. Ndakati achauya munhu ari kuhura nemurume wako. Anozvinzwisa? Saka iwewe kuhura kwawaita nemurume womunhu uchabhadhara uyu. Ina handina mari yako kwauri. Ungandotaura? Kuti inini ndakutokumbira sori mambo, because ndasingatozviziva. Sori yakaupe inini. Inini ndaisafa. Kuti nanhasi ndichiri kutosafa nekuda kwake uyu. Mameseji ake ndichimbaona mufoni, murume acho achindirova pamusoro pake uyu. Saka inini hangu hazvesori ndangouya kuzodziva zive chete. Iwe chapa kuti uhure chiyo ine mukadzi. Shuwa ungasiye mukadzi ane mimba uchienda kohura. Iwe usikona munhu, hausikona zvaari kuti munopai. Mambo zvakangoitika mukufamba kwatinenge tichiita mambo ndaisaziva kuti zvichasvika pakadai. Aiwa. Iye watoto isasati zvichasvika pakadai so. Saka iwe pawaihura waihura uchifunga kuti zvichaperera kupi. Alright, nhasi uya akurwara kao. Saka uchamurapa. Saka iwewe uyu murume wako handisi kumureonora. Unandotaura? Handisi kumusunungura. Achagara aine zvandakamugadzira. Once wangohura chete nemunhu chete, munhu ichatanga naperiod. Unandotaura? Kana naiye ndotokumbira kuti mumbomirawo kumusunungura. Nokuti inini ndaitosafawo. Mutombomirawo ndangoya kuti azoziva kuti ndiko kuno chete kwandakauya. Aiwa. But hauti ndimire kumusunungura yoro yako ndimutsa kasama nemutsa yose kuno. Iye ndiye vava nedambudziko ravo kana nenova kumutsa futi mausiku. Matadza kuya kwakachena. Mabhidhira acho mambo handikuita akanyanya, because ndakutochondo kunongofa. Saka iye paotora murume munhu ndizvinoperera kupi. Ndasingatozviziva, iye akatoninyebera zvanzi handina kana mukadzi. Saka iwe panguva yakaizota nemukadzi ndepe kicheni yakaita. Ndakatomuramba, iye akatoramba kutorambiwa. Iwe zvekutamba. Munhu anoramba kurambiwa. Munhu anoramba kurambiwa. Akatoramba. Iwe aramba kurambiwa. Ndaifunga mari dzangu dzaakadyiwa kumafire dzakawandisa. Saka washungurudza mukadzi uchienda kupa mari. Ndichayaka naye sauti mumba. Vachidya ivavo ndichivaona vachitoenda kunogocha. Ndichitovaona inini ndichisafa mumba ndisina kana chandiri kutombowana. Ndichikubvunzai muchindirova kuti pamusoro pazvo ndichiitwa zvese. Kusvika Brishita crying stay ngavatombosafa zvavo. Ngavatombosafa semusafiro wandiri kuita kwete kuti wandaita. Wandiri kutoita izvozvi ngavatombosafa. Ngavatombosafa zvavo. Because nini handina kana benefit yandiri kutomboona. Tradon appreciation stage contra. Kose munini wakakubleed iwewe. Ari kungotiwo pamwewo. Ari kungobleedawo. Iwewe. Uyu ndiani wako? Ndisisi. Ndisisi wako pakani? Ndiye anondisiya. Ndiye anokusiya. Saka sei unotsinya wakadaro?
sei inotsinya wakadaro iwewe kana iwe ari sisi wako sei uchitara kuti murume wasisi wako uzviziva here kuti uyu iwewe ukuziva kuti iwewe kubhidha kuita munin'ina wako ndiye iwe akarara futi nemunin'ina wako nemurume wako naiwe Purity ungandidaro shuwa mufunge zvenyu kusafa kwese kwandiri kuita saka iwe uri kuenda kutsvaga munamato uchiti uyu amire kubhidha nyaya iri pana uyu ndenyaya iri pana uyu saka apa handitaziva chabhadhara ndeupi pakati penyu mese pakati pawalira because iyi hama yako sisi sori banguru ndo vakangonimanikidzwa vakati hamungangodye mari dzangu nasisi vako unotondibhadhara nekurara nei ndokumbirawo sisi sori muri kuona uyu ndini ndaimuchengeta uyu vabereki izvozvo hakuna kuna baba chete ndini ndiri kumuchengeta nabanguru vake vasiri kundichengeta inini ndichisafa ndichimuchengeta handina kuziva kuti ndokuti zvaarikuita nomurama wako ndakwanitarisa pasi aishe wangu ndokumbira uregero mukadzi wangu shuwa ungandidarero zvakaitika but kukanganisira zvimwe inepo dzinenge dzichingofamba uchindibatsira uchiti sisi ndo zviri kuita bamukuru uchinyepera kunge uri kundinzwira tsitsi shuwa uchinyepera kunge uri kundinzwira tsitsi newo futi ungandidaro shuwa alright chinzwa iwewe gara pasi iwewe handisi kukusunungura ndatokumbira mambo wangu iwewe handikusunungure uchataurira baba wako kuti ndo zvawakaita ndo ndikusunungurira shuwa mwana wamai vangu shuwa tozonogarisana sene ndo vanotondichengeta sisi wangu ndokumbira mungondisunungura izvozvo ndaitya izvozvo handina kana chandinacho ndakakuona naiwe ndakatoya kuneyo ndakati mukadzi wako ari kuno yakuneyo wakati kupa ndifambe kona sekete nandiri kurefu zvangu ndanga ndiri kwamutare muri kwamutare sanhasi pakuita padhuze panapa ipapa hapana kana kwamutare kwavanga vari ndikoko kwavanengwa ndiko kwamutare wacho ndiye mutare wacho ndiye mutare wacho ndiye mutare wacho iyo ndakutokumbira regerero kozi ndakatomuudza airamba saka iwe kuti kudii kuna utotindiana une mimba una andina saka kuti kudii no ndakutokumbira sori tarisei zvandizvo handakana kana handina kana naiwe dumbu nderani nderakwere dumbu nderakwere ya nderangu saka uri kuti udine dumbu rako kana uchisiya mukadzi uchienda kodya mari nawo unotera kutsvuka ndiri saka wambomudire chiye iwewe nyaya yako handisikiipedza tanga maenda kotaura namega nababa wako kana baba wako wapedza kuerana newe iwewe nasisi wako ndipedza sisi wako zvekuita kuti iwe upore iwewe ndakutokumbirwa mambo wangu handa ndisingakwanisa kuti ndovaudza chirodzisisi chekutaura pamusoro ndachotamburawo kana nendonokuda chekutaura pamusoro pako mwana wamai pakwauri inini po chekutaura pamusoro pako ndanga ndisingafungidziri kuti uchandidara nekuda kwekuti nhamo yese yandaiona inini nhamo yese yandaiona ndafunga tonga ndinewe mwana wamai vangu iwe wajaira nditotora rume wanu ndo unhu wako rabioni nesineji nekrano ndo unhu wako handiti ndotora rume wanu saka ina handima ndosununga usiku uno unonzwa kwakachena kuti ndangoti vazive kuti inini ndiko kwandakauya kuno handikusunungura usiku uno saka enda ine yakadaro anonzwa kwakachena ave kana kutosafa kana kutoita zvokutoti asamubatsirikane ndizvozvo nemhaka yekuti nhamo yese yandiri kuona kubva mheno rini ndichitanga kugara mumba mangu handangana pisa handizive kuti ndinoita sei inini handizivi kana rasta muzazvidemba zvavakaita izvi iye wasenda kusunungura kusvika kugara mukadzi wako zvakanaka wasinzo ndinovimba mambo wangu kuti tutanga izvezvi ndakugara nemumwe usazvokusunungura mukadzi wakauya sera kuti mambo chimusunungura wanisa kusunungura sisi ndokumbira mutaura navo vangondisa handina chandinotaura mwana wamai newe handina chandinotombotaura nemhaka yekuti ndaifunga kuti ndinewe mudambudziko rangu ini ndaifunga kuti ndinewe uri kundinzwirawo tsitsi nekuda kwenhamo yese yandiri kuona tichirara nenzara tiri sebanguru vako zvawaiona vachienda kunohura nauyu ndichiuya futi ndichirohwa pamusoro pazvona ivava asi iwewo futi ndisingazive kuti ndo zvauri kuita futi nabanguru vako zvakaoma